mukasatiwa natinopera mukasapindura minyengetero tapera kana Mwari mukasatiwa natinopera mukasapindura minyengetero tapera. Yeah. Upenyu Muporofita kurwisana nehondo mazuva ose makuseni kusvikira ranovira. Wana maikupa kupa kune muparo kuna bugamshi. Wana baba kupa kune muparo kuna bugamshi. Wana titai kupa kune muparo kuna bugamshi. Wana titai kupa kune muparo kuna titai kupa kune muparo kuna bugamshi. Wana maikupa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Moto. Jesus. Moto. Jesus fire. Jesus fire. Jesus. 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 Come on. Pull down. Ouch. Lord Jimaganaka. Hallelujah. Hallelujah. Lord divine order. Lord divine order. Christopher Sanders. Mazita wakudenga. Mazita wanopenda. Mwari mubasiri wedu dakarana sino mudziviri munamo navataнаrini sose sviri pasi pano dakarana sino mudziviri rimunamo. Yes. Konaita mari mwanangu watodzoka ere? Ndadzingwa. Akomana we kwanzi zvaita seiko? Ivo hedhi wako kasista rako wega ndoro wakatomaka mubhuku mawo kuti Tamari anofana kudzingwa everyday. Handishaziva. Akomana we. Nai mwana wangu nhamu yacho. Ha? Ko uniform kugoita kunga ameno wanziko kusvibisa kudai so naita mari. Ha? Sine wangochifambira paiko? Murundi mara achifambira. Akomana, nai mwanangu. Chenda mumba, unoisa bhegi rako mubedroom handiti wobva wabvisa uniform. Handitika? Baba wako paunoya mai manje apa tobva tataura nenyaya yacho. Tonoti tozvifambisa sei? Musikana. Nhamu yacho ka. Kana zvimwe zvacho zvinotokubvisa pana Mwari chaipo. Mbozviziva kuti zvoita zvekudii.
Uri murora kaindinya anorara masikati. Mvura yawachera uda kuti izobikiswe ndiani? Asi mama nditomuuzwa ndamukira kumakuseni kuenda kugadheni. Apa izvozvi zvina ndinourara usiku hwese mwana anenge achinetsa. Ndobikirwa ndiani? Ha, mwana wangu akarora nyope. Nyope makoko chaicho. Anisa ndambona zvakadai zvosara muri kuzvipenda zvinzara makagara ipapo. Shit man. Izvo amaitino ini ndiri kutoyawo kumba kwako kwaugari pasina iko naiwe aita mari ini ndiri kutoyawo kumba kwako zvinhu zvakandiomera kuoma handina kana nepekutangira ndotoyawo kusipo ndida wacha kuti hembe ndodi zvino ini zvandiri kutoyawo kumba kwako kokumbira iwe uri kuyawo kumba kwangu kokumbira wati pane chichabuda ipapo hapana chichabuda ndodzoka kwangu wadzoka kumba kwako iwe rega ndotsvaka pamwe pekukumbira babai Ayo ndimorese. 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 Akubata manje. Bata.
Naro shoko baba Tamai. Chokwadi. Asi naye baba Tamai. Pamusha pano chambonyatsorarama sei chaipo. Mumbomo hamuna shuga, hamuna hupfu, hamuna sipo. Chirimo isoti. Ndo yatingatoti ndo irimo. Ndoita zvekudii ndobika chi. Uri kuona zvibage izvi nekutooma zvinonyatsotooma enda zvitemo apa pagadheni pedu apa. Ndopa ndazviona kuti pamwe ndingagaisawo pamwe panobuda galoni. Hupfu ndakakumbira kwa mai chido wasara kapu. Ndochita zvoku ndodiiwo nai murume wangu ndoita zvekudii. Mai Tamari mukadzi wangu. Kutambura tingatambura zvedu. Asi kudenga kuna Mwari. Ungarangarira nyaya yaJob muBhaibheri. Job akatambura. Asi Mwari anga ane chokuita. Ziva kuti munhu akatambura ave kuda kuzogarika. Ukaona munhu achikwidza mukwidzwa ave kuda kusvika kumatero. Naizvozvo ndinovimba kuti Mwari ane chekuita paupenyu hwedu. Hatingatamburi upenyu hwose. Hazviiti. Andinondinzwa. Ndikunzwisisa baba Tamai. Asi uona izvi. Mumbomo kana kuti ndibike porridge chero rikutopa mwana ka. Hamuna Tamari nezuro nhasi makuseniso adzingwa nezuro akadzingwa. Ndompasiko otoita zvokudii. Fizi yacho hapana kana. Munoona taithi inobviswa nevanhu kucheche. Ma50 bond ega ma20 bond ma10 bond. Mwana ungoraramawo nei? Zvinooma hazvo. Asi unoziva upenyu. Pane patinombokwira tozodzika. Panonyanya kurwadza makata. Ziva kuti tave kuenda kumatero. Saka pari zvino ndinovimba kuti Mwari pane pave kuda kutisvitsa. Unoziva zvimwe zvinhu ndakutonyara nekuti ndinonzi mai mufundisi munzvimbo muno. Ndichifamba izvozvo ndaidzika parodhi apo ndichibva kumashops apo. Ndikaona wana mai chido vachitoti ona mai kumbirai apo. Izvozvo vanhu vakangondoona kutongomuti mamukasei. Ndenda kutonzi vauya kuzokumbira. Kutosvika pembe pavanhu kuti gogoi pamwe ndangoyo hangu kunoseka nevamwe madzimai auya kuzokumbira. Taswera. Kumbiro kamusvike kumba mama warowa nezvidhoma. Zvidhoma chaizvo. Awarowa mama. Nai Mwari. Kukumbirwa musvike zvesamfundisi izvi. Manyai baba Tamai. Izvi ndinoona zvekuita nazvo izvi.
Handisi kufara. Vasikana. Tata handisi kufara. Ndakakupai simba. Ndikakupai basa. Asi hapana ati azadzisa apo. Hamuoni kuti takashota here? Ruregerero Lady Queen chazadzisa chishuwo sezvamareva. Zadzisa chishuwo. Munoreva kuti munyika hamuna vanhu vari kutambura. Muri kuvashaiwa here vanhu? Endai munovaunganidza pano. Lady Queen, tinokuimbisai kuti tichaunza vamwe vakawanda tiregererei chazadzisa chishuwo chenyu. Iro zuva ranhasi tiri kuda kuchinja nzvimbo. Nzvimbo yatiri ino iyi ndaona takatariswa, tiri kurondwa. Patinosangana zuva rinotevera, iwe Lydia, ndiri kuda munhu mutsva pano. Ndiri kuda munhu mutsva pano. Chaita sekudaro Queen Mother. Raviro. Queen Mother. Handifambi nenyope. Azvinzwa. Handifambi nenyope. Ndinotora masimba angu. Mukatadza kuzadzisa zvatakavimbisana, murango wenyu munouziva. Tishikewo sabhuku. Makadiwe yenyu sabhuku. Tiripo makadiwe yenyu kuri seiwo kuno. Kuno kuchena meno kumabva kuri sei. Aiwa kwetabva kuna unyatsomira zvakanaka bangu. Unde makadiwe yenyu jindara sabhuku. Ya tiripo makadiwe. Tiripo makadiwe. Auyo wakane nyaya yangu jindara sabhuku. Nyaya yangu yakamira kudai. Takati makuseni ndichimuka. Mwana wangu akabuda zvakatonaka. Chakazondishamisa abuda kudaro. Mwana wangu akazodzoka. Paakadzoka paya, akadzoka achimhanya zvakanyanyisa. Amhanya kudaro asvika pamba bvatodini, paangodona. Adonha kudaro tochienda padhuze nemwana ndosvika. Todaidza mwana wangu. Mwana anokwanisa kuita sei? Anokwanisa kudaira panguva yacho. Kuda uzoti daidzezve haana kutodaira zvachose kusvika parizvo zvizvi. Ndosaka mandoona kusvika panapa kudai. Pazuva ranhasi ameno ndoda kutobatsirwawo nenyaya iyi. Ruguyero changamire. Ya rugusika. Saka mai muri kuti musikana ndiye rominayo. Wangu ndiye musikana wacho sabu. Hey, nyaya dzacho dzatondishungurudza. Nokuti dzawanda. Aiwa kana neniwo zvakutondishungurudza kuti zviri kumbofamba sei. Nokuti mazuva abva kuperai
tine imwe yekuzipa rungu pane wakomana warudzi wakangooneka wakafa. Chokwadi sabhuku, nyaya iyi ndakatizwa ichitotaurwa patsime ndichitopfuurawo hangu. Handina kuzoimirira hangu asi ndakatozwa nyaya iritotaurwa chokwadi yamuritaura iyoyi vanhu vaibuda ropa iwowa. Achazoti makuna ere wakabatwa imhuka yakawarwisa ere because waingozi wanga wachibuda ropa mukana. Saka zviri kutondishungurudza sinzi ndakagara muno. Neso ndashupika. Zvandinetsa kana kurara chaiko kuri kutondinetsa. Nekuti kana kuti uchada kufamba hauzivi zvaunosangana nazvo mukufamba. Kana muchiti mwana akasangana netsaona ari kusvika kumunhu kumhanya kwakutotadza nekutotaura wakomana warudzi wakaoneka uko wakafa. Hata kutoshaya kuti tozvidii. Asi sinzi mauya nenyaya yenyu kudai tichaedza zvetinoita kuti zviro izvi zvibude pachena kuti zvii zviri kuitika mudunhu muno. Mai inini maita basa mauya mataura nyaya yenyu nekuti nyaya idzi dziri kutondishungurudza pari zvino. Hameno kuti chii chida kuitika mudunhu mamuchena muno kuti izvi zvakaoma kuti munhu unongotadza kutotaura wakomana wari kuzi wakaoneka futi wakafa. Saka nyaya iyi sinzi mauya nayo kudai so tinotenda ma regai tichiona kuti tinoita sei timbogadzirise nyika yedu. Toda kuzvigadzirisa kuti zvioneke kuti zvii zviri kuitika mudunhu rino. Aiwa maita basa sabhuku. Isu hatichagarire regai tiende. Aiwa. Ino musati mafamba. Zvemafamba mega nemwana kudai baba wariko. Baba wanenge wariko kumba uko asi nezvikozodo zvavo atiti munongo waziyawo. Hawasitokwanisa nekutosimba kwacho. Wangaenderera nekudhakwa panyaya yakadai. Zviri kutondinetsa nyaya yacho kuti ndochidini manje. Baba wacho arivararadza zvisingaiti. Muzovati henyu waonawo nguva yawo wauye wandione. Eoni sabhuku atazvizwa. Sati chagari baregai tichifambi. Unze. Ura henyu. Upenyu waone misodzi yangu wanawa nemisodzi yangu tawanofara kuona ndichichena mamkase upenyu waone misodzi yangu wanawa nemisodzi yangu upenyu waone misodzi yangu para kuona ndichichema awadi kuona ndichifara yangu wanawa nemisodi yangu mamkasei mamkasei ndamuka mamkasei ubva mafungisisa kutadzonzwa kuti pane munhu ari kumhoresai kwakanaka ngota ndezveupenyu izvi muratidza kunge muri kufungisisa stereki chii chiri kunetsa ndezvavanhu vakuru haungambozvinzwisise kutobiwa nendangariro ipapa chii chandisinganzwisisi hapana ndezveupenyu haungambozvinzwisise musikana zvimwe tinoshaya nevanhu vakuru nyangwe tiri vadiki ndozviziva kuti zvinhu zvinoshewa asi izvo zvivaita mudiki chaivo ungatozvinzwisisa kana wachinge wapinda mumba madha tokwanisa ndiri mudiki hangu ka but tichikwanisa kushaya nyaya nevanhu vakuru ndichitokwanisa kukubatsirai maybe hamuzozivi
ndozviziva kuti kusheya zvinobatsira. Apa musikana ndakakutarisa ka waita mudiki inotoda vanhu vakuru vakupinda mumarriage. Naye mai, nyangwe mangwana ndogona muka ndakaroorwa kana kutizira munoziva sei kuti ndichiri mwana mudiki. Usati handingakwanisi kusheya nawo kana usati wapinda mumarriage. Ndambonzwa mutaura nyaya yavamwene, asi chiri kunetsa ndivamwene wenyu kana kuti? Zvanambokudza ka haungambozvinzwisisa chero ndikada kutangira papi chaipo chaipo kayanei. Mother, mangwana togononzwa kuzi mamuka makazvisungirira hamuzivi, asi zvina nemusheneni maybe ndokwanisa kupa solution kana kukubatsira in another way hamuzozivi mother. Waita mudiki musikana, waita mudiki wanga waita hako nekuda kundibatsira asi nyaya ihombe. Ndokwanisa kugara nemi ndichitaura nemi, maybe ndokwanisa ndine solution. Ndokwanisa kubatsira pane zvinhu zvemuri kusangana nazvo. Kana kuri kutandara ka tunokwanisa hako kutotanda titandare zvedu asi kusheya chaiko ka ndinganyepo. Waita mudiki. Zvinoitika wasikana. Handazviona zvangu kuti hamusoda kusheya neni nyaya yenyu. Asi ina ndichida kungokurudzira kuti tine boka remadzimai retinosheya nyaya dzedu dzinotinetsa mudzimba nekutsvaga masolution. Ameno kana muri interested kunzwa nezvaro kana kujoinawo. Iboka ripi iroro? Ringoriwo boka remadzimai retinongosanganawo. Tina lady queen wedu ari koko kwanotibatsira. Tinowana masolution. Zvawataura ndazvinzwa. Ndichamboona kana ndikawana mukana ndichatondiperekedzawo nemhono waona noti dambudziko randinaro ufunge rakaoma. Dhundwa ndokubatsirai. Ndichauya kumba kwenyu tongosheya maideas pamunenge makuendawo mandogona zongokuperekedzai kumba kwenyu kuti ndipaone zvetira ndakuda kubatsirai. Unoisa rimwe box apa handizi aeroplane ndechini pana saka tuti isusu tuti ta 1 2 3 4 tuti ta handizi unoona tuita mampo. Aiwa baba tamari zvori kuisa mwana handizvo. Apa ndifana kuita 2 apa handika poita double apa pobva paita 1 papaita rimwe double kokupesera uko timama ano ndimamu 8 izvi. Mamu 8 saka ezvi 1 2 3 iri rekutanga hariverengerwi bai 1 2 3 4 5 6 7 8 aha right chiwedzera mamwe acho 2 apo wopaisa 1 pamberi apo chiwedzera 2 1 ipapa apo mamu 6 5 izvi 1 2 3 4 5 6 then 7 8 ndandakanganwa vana vabako vakazvitamba ava vachabvero paizvezvizvi. Aiwa hamuchazvizive nemusoro zvimai manje vazukuru vedu vanenge vakutoshaya unovadzidzisawo apa. Ndandakangana itati kubatsiri chiti kunetsa tsito yapera haingapera here tsito haingaperi zvepano totwakarakara timbokudzidzisa izvi makanda papi papapo tiri palaini tangisai tangidzisa chendaitoni babata mari kana wakomana zvonzwai kwambira ndikurakidze mene ndikurakidze inini zvinonzwai handi wadai handika obva wadai mazvona manje obva wadai asi mumama ako ndio chachikokoko aiwa isati chachikokoko chikokoko unozoita kana wahwina wapedza kwese uko oya otamari zvakoziva chikokoko aiwa ngaindite basa rangu zvenyu ndingazvigona here timbotambedi
Vasikana vangu, ndiri kunzwa kufara, mwoyo wangu watambanuka. Tiri panzvimbo nyowani kudai nemuenzi munyowani. Hamuoni kuti maakugona basa? Maita zvinodadisa kana nemasimba enyu achawedzera. Ndiani auya nemuenzi? Ndini Lady Queen. Mwanasikana wangu waita zvakanaka, wafadza moyo wangu. Ndiri kuda kuti upedzise kupfekedza musikana uyu sezvawanga waita pekutanga. Ndaakukupa zvasarira, zvitaako pasi. Zvita zvako ipapo. Simuka zvako mwana wangu. Ndoda kuti upedzise kumupfekedza masimba ake sezvawanga waita izvi. Tinokugamuchira musikana panzvimbo ino. Basa ngarishandwe, wazvinzwa musikana? Tinoda vamwe vako uye navo pano. Masimba andakupa aya ndo anokutungamirira. Lydia. Iwe Lydia. Lady Queen. Waita zvakanaka mwanangu. Kamuchira umwe wako uyu. Zvita zvako apa. Ko iwe Raviro. Lady Queen. Wada kundigumburisa nai? Musatya Lady Queen, wangu ari munzira. Panotauya kubasa atina kuya kuzorara. Usavarairwe. Wazvinzwa mwana wangu? Ndazvinzwa. Ndovimba nemi masikana. Mukaramba makadai, zvedu zvinoenda mberi. Lydia. Lady Queen. Usamire kushanda. Tambanudza maoko ako. Usamire kushanda. Basa ngarishanda. Usamire kushanda. Unopazigona usei nako kamurura kakwa.
rakaitika muroro kangu kanoswera kakagara kari kuzvinama namanzara kuzvipenda penda kuzviisa zvinzara iwe andakati musino ndakazokadire mvura wakatokakwanisa zve asi nini asawira kanyaya kandinako shamwari kanapa ngekakuti pane mwana uyo apa ndo ndatofunga kuti mukororo wako arore atofambidzani yake naye kozi nyope yatosiyane nayo zvako izvi zvekudoda iso izvi asawira siyana nazvo ndapota diko nekuti ikakako akamboitikana ndakazokadira mvura musi unonoyi kusvika kakati wakagona asawira ndo zvinoitwa ndaaende kumba kwako wochaganyaya kuti wakasotera kuti ikaende kune mukorori handitika kozi ukadaita zvekudaro songoti vanhu vaya vanodanana zvisingaitiba vanhu vaya vanodanana mukorori wangu akandiitira zvisingaiti kunditora kamunhu kamusaradhi kamusakati zvinama zvinzara ukakona apa ngakatsvuke kuti mvura ndakatoona akatogona kutakura nemugoma zvo ndakakaona musura uno pachibhorani apa tasanganapo ndi ndakazorakatigisa mugomowo zvimwe zviro hazviiti basa Aumana metanaka nanhasi richikafisa cheleta ndatopedza babati aumana 6 hours murongogeza maplate kunzoko aiwa ita zvokasira changa ndafanira nzara denda kubugadheno ya ndatopedza babati naka ndatopedza kaka mmoja mcheke yanga yarumo ndingada somuka masene ndadurwa zvatoita wezo kugadheno ndizonzokisi ungadzoka nenzare zvakumvudza metanaka katidzoki ngwara kushamba zvamu kana mwari mukasatiwana tinopera mukasapindura minyengetero tapera kana mwari mukasatiwana tinopera mukasapindura minyengetero tapera upenyu hwemuporofita kurwisana nehondo mazuva ose makuseni kusvikira ranovira dai matichengetedza mativi ose musango matinofamba toda simba rekukunda zvakawanda segango takasangana vechiedza neverima vakawanda mutipe mapapiro tifambire mudenga tisarumwe nenyoka tisabaiwe mukasatiwana tinopera mukasapindura minyengetero tapera kana mwari mukasatiwana tinopera mukasapindura minyengetero tapera Goi kana skana siboa mimi mimba mwana kenyera eskani nana imneka mwana kenyu kakanaka namboti ndichidarika nemumaraini ndikati ndidarike ndiwe ndichikuona yaskana aiwa ndiripano zvomutanga musina kugadzikana ako kanake varipo ndandova ndachitosaaorit nanangoti ndidarike ndichikuona ise zvaripomandi ndingakwanisa kuenda angu but nyaya yenanga ndanyanyofambira ndikuti zvoni ndakazotaura nalady queen wakabvuma kuti muye saka pemunonga mungori redi kana zvanhasi musiri redi munondiudza maredi tobva taenda ayo ndiuya mangwana alright mangwana ndiuya it's okay ndinouya ndichikutorai mangwana toenda vanaka unonipa tisina shuga zviteseko nayo batanaka matadzongotara here mfara chikwa shoyi mwana wepi mwana wepi musikana womaraini maraini kupi anonzani anonzi raviri kuwakatanga rito pano wanadika wadaso
musikana wamare Inamba kwenyu. Kana mwari mukasatiwa natinopera mukasapindura minyengetero tapera kana mwari mukasatiwa natinopera mukasapindura minyengetero tapera upenyu hwemuporofita kurwisana nehondo mazuva ose makuseni kusvikira ranovira dai matichengetedza mativi ose musango matinofamba toda simba rekukunda zvakawanda segango takasangana vechiedza neverima vakawanda mutipe mapapiro